Atira iwo waweka manje watata kwenda chi ndiye kana kutira mai wenyu wana ngatanditese baba zvanza zvigoni kundifambe nini ndikaendende chi ndiye wachibva waenda wega kumusha kwamai waenda sudden death wachingosvika ikoko kuma 8 takatofonera foni kutanzi baboni wafa munokwese namama saka ine pana kuenda kuSouth Africa ndichidzoka kubva kuSouth Africa ndakarara nehope chete tomandatarisa pandakasiya pakati papfumo nedeko mukicheni topandaona pasina topandabvunza mai wangu ndibandabvunza kuti mubvunzo ndati baba wakatirumura vachinorasa vachiti zvakashata ndokumbirawo kuvaona nditaure nani nawo hapana ndopandabva ndatotangira kunzi benzi rikupenga ende zveshuwo manje nyaya yenyu kuti muende kuna chiremba kunodiwa mari kuti zvidore ngoti chii chimunetsa mumusha menyu musikana wacho iye arikutodzi akafushirwa iye akafushirwa nakaenda kuhamiro makuseni kwacho ukaona pakashandwa paguva but hapana action yakatorwa wakangosiya zvakangodaro nanhasi ndokuti nyaya yenyu haipereri pana mambo inoda kuti iende kuseri kwechuru kuti mubatsirwe munoita sei mozouya rini muine mari yekuti muende kuseri kwechuru mambo ndokubvunzwa kutaura handikumbira wangu pane zvipfuyo zvakasiyiwa neakafa hamukwanisiwo kutibatsirawo here pane zvipfuyo zviripo wezi tatambura tofu yesi tiri muchio zviri kutaurwa munoti chino hanzi pane mombe panodiwa mombe yachiremba nemombe yamambo kuti chiremba tiri ndomutenga asimuka kuya kuzoita basa rekumba Imi muri chinyi muri hanzvadzi ndiona mama yako kusheka kwakaita baba ndakandogadzira masheka 2012 baba wakasiya wanwira tsamba mukoma wasiku tatine mudiki waane tsamba yaenda vakati vanangu kana ndisina kudzoka munosecha tsamba mukati mangu ndombe ndaita se andaisiya vakateera pana gogo tete vakati handikwanise kukupereketa handidzoikaramba kuvapereketa baba vakaenda manheru ndopatananzwa kuti baba wenyu vamwachi kwese mutumbo wakauya tsamba yaiti chii tsamba yakanyorwa ikanzi vana vangu kunyanya vanongu vadiki tisimakore vachiri vadiki handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu pano mukadzi wangu achachengeta vana vangu varoorwa vasina kuroorwa varoora vasina kuroora achachengeta vana vangu kusvikira vana vangu vese vaita se vakura kana paina azofa kana paina asina achachengeta vana vangu kusika vakura handidi kuona munhu anodzinga vana vangu nekuti hama dzavo dzadzati dzakuda mombe koro nezvangu wakatenga bhozi vangu vabva kurima foti vangoramba kunetsa vainetsana everyday tata tikurei pataitona kuti upenyu vatiri kurarama hausiwo baba namama vari kunetsana savanhu wakura vachiendera teerera panze tichidzoka kumba kwayedu nditozoti baba wakati yowe wakubva kugomba magombe sitatosunga kuti tolokutisa tsamba yakanzi handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu asi pane zvinhu asiwa nemhosva yekuti mama wakarongedza havasisiripo pavo nekuda kwekushungurudzwa kwekuti kana vari kutya kutemwa tokutema saka ari muruti pozonzwei hamuswati mhepo iripo here pamusha ndo yari kuti ngatigadzirei mhepo iripo pamusha ndo zvaari kuti hanzi pane zvipfuyo zvekuti zviseenzeswa kuti pagadzire zvipfuyo mambo wangu ini nyangu handi vamwe vese vakomana zvipfuyo zvakasiyana inonge zvanaina baba saka handiziva kuti pane anokwanisa here kuti tinotora mombe nekuti mangwana tikaitora mombe imhosva kuti tine nyaya tudza kuri pamai mombe dzababa vakatonewa kuti pane mudzamai nababa ndedzavo mama dzavakasiya nemurume wavo wakanyora zvese ngoro mubhedha samuruti zviri right hazvo ngatigarei takadaro aiwa totsvaga rinotsvaga takabva kushaikirwa ndosaka tisina mari kana tatsvaga zvinhu zvaita tinodzoka
mambo wangu nilikuwa nao. Ndio mbozo wa Ndio tulipokuwa mzee mkoma na pata ule ndio sasa kwa basi na kumone hapo sio zika zaiswa na ile kama vile sasa baba tutakare wakati hapo tukuzo ndio ndio baba hapo sasa kifunza vizuri za baba basi ndio ndio tutakare ile kwa yarma ngekushungurudzika nepfumo nezvanenge zvakaturirwa Pamushaka mama. Handiti baba wakatsakatika. Pana baba wanosiyo, koita mwana mukomana mukuru anenge aripo. Saka tsvimbo idzi dzinosiyirwa vasikana namai kana tsvimbo dzine dzemwana mukomana kana baba wasiyo papa. Ndo zvandakubvunza kuti dzinoenda kuna mai nevasikana here kana kuti tsvimbo dzinenge dzidzi dzemwana mukomana nababa wasiyo vachiona chii? mbuzoyo chiwa aisafanira mubvunza izvazvo zvababa namai izvazvito zvakanaka zvese ngezvamai zvibaba zvibonedza baba zaasabate baba washaya akapiwa here ndo zvakubvunza kuti hazisi kuziva kuti dzakaendepi Boys baba wakafushirwa dzikasiyiwa dziri chi mudenga. Saka ndichibva kuSouth Africa handizivi kuti chii chakandiita. Ndakarara neupenyu wangu ndichimuka kuseni kwacho. Ndakatarisa pandakasiya pakati pachitsvimbo bhozi mufuya yakafushirwa dzichisiyiwa dziri chi dziri mudenga pfumu nedenga. Pfumo rakabayirwa chi mumbariro. Denga rakaturikwa muhombekomo. Ndibva ndatotarisa padenga pega zvazvi ndarara nehope ndabva kuSouth Africa. Ndikabvunza ndikati nai mama tsvimbo pfumu nedenga zvazviri pano zvakaenda kupi? Handauziva kuti chii chatakandibata ipapo asi ndakakwanisa kubvunza bvunzo iwo vaibva vanopindura takazvirasa zvakanzi zvazvakashata. Ndobva ndabvunzawo ndikati baba wakaturumura vachiti ngadziraswe tsvimbo dzakashata baba wapi nditaurawo navo vandiudzawo kuti wakadziraswa vachiti dzakashata pari. matakari kuita mukomana arwari zvinogona kutadza kunge tisimunzwisisa but panyaya yekuti ane nyaya chaiyo yekuti vana mai nahanzvadzika vangade kuparama shona yari kutaura tsvimbo kana dzinge dzasiyiwa zvaari kutaura kuti baba nemwanakomana ndo vanofanira usari nechi saka kubvunza kwaakaita mukomana hana kukanganisa bwani rangu wangu ini hana kukanganisa because tsvimbo dzinedzi dzemusha hadzibatwi nevakadzi dai kubvunza kwacho semaoni rangu ini ari raiti kuti zvinhu zvifambire zvigadzirisa makurecha munhu ndikuona kuti kungoonavo nekunzwa kwapakutaura kwamurikutoita nyaya itoripo sekutaura kwainge atoita kuti kune zvipfuyo zviri mumaoko amai ndaitikumbira kuti titotaura namai kuti patotorwe zvipfuyo nyaya igadziriswe nekuti itoripo nyaya pamusoroi nzvimbo dzaari kutaura mano nzvimbo dzaari kutaura baba wakafa wakamwa mushonga handiti imi madzishe moziva kuti munhu amwa mushonga hakuna chinhu chinoitwa sei chinosara chinogwirwa handiti muroa chinogwirwa iye mubvunzo yoti akapuhwa juzi nababa wake kana hino zvinhu zvese zvakadza zviende kumvura saka kwakasara demo nepfumo pfumo iranga tina vamwe sekuru wechirudzwa idzi wabhuraki ndikuudza ndikutaurira taure nyaya ndikunzwisisa tinofunza kufa kwakaita baba wake waita zvekubvima handiti wachiita zvekubvima baba wake ndobva wakanga wakumbira vamwe sekuru waigara kuzonga kweduko wakumbira pfumo wati wapuhwa pfumo iyi baba wari wapenyu ngati wati dzokesai pfumo hawana kuda kuridii kuridzoka saka pfumo ranga risiri rababa ranga toriwo roumwe murume saka risina kubuda kuti riende kumadhaka kwakaenda zvimwe pobva tazoita inopinda postori vataita chechi pamba ine handi ndakanoturura demo irori nepfumo iro munina anoteedzana naye ndiye akanoturura ini ndandine uyu musikana anga ainibva kuitwa operation aine 2 days dzekuitwa operation saka ndakanditoriumba saka ende yakauya chimuzonditora kuti mai zvanzi pfumo rirumba mune demo hazvina kumira mushe tofanira kuenda kumadhaka kwakaenda zvimwe zvacho ndokwa zvakanoiswa ikoko madhaka zvakatonoiswa naiye munin'ina wake handini ndakabata handina kubata ndakazototaurirwa ndandine mwana anga abva kuitwa operation aine mwana wake mutete saka
uyu nyaya yakatanga pane mwana uyu ndoda kutaura teererai madzishidi ndichitaura nyaya yakatanga pane mwana uyu mukaumanidzwa noteerera ndikutokutaurirai teererai munatonzwe nyaya yakatanga pane mwana uyu achiuya anogara kuBeatrice ndokwaanogara nemukadzi wake achiuya akauya achiti hanzvadzi yake iyi uyu anogara kuSouth Africa uyu hanzvadzi yake iyi ndo yakati tora bhuku nepepa nepenzura ndine zvendoda unotaura kwaMukwekwe murunzwa zvinotaura torai bhuku nepepa pane zvendoda unotaura kwaMukwekwe uyu achibva ati handi kwaMukwekwe ndekupi kumusha kunobva mai waabara vamwena wangu inini handi murunzwa uyu ndokubva ati mhai zviri kutaurwa nasekuru izvi handi kuti wari kusvuta here kana kuti pane zvavari kuita ndikati mhinoteererai ina ndisingabvumirwi kupinda panyaya iyoyo murunzwa ndei wapedza izvozvo akabva azobva achibva atora hanzvadzi yake nemupasha ari padzapo mupasha vachibvoya deinana kwenda vaenda kwaMukwekwe uye akuti nduda dzinza rangu murunzwa zvendikutaura uye akuti nduda dzinza rangu vabva vanoenda kwaMukwekwe kunotaura kwaMukwekwe wasvika kwaMukwekwe ikobva watorana navo nekwaMukwekwe anasekuru kwaMukwekwe kuenda kwamandibaya kuna mbuya vake ndo pakasvika notaura pana mbuya wako kuti iwewe taura kwawakanditora murunzwa nyaya yazondopinduka yakuya ari kwandiri inini asi nyaya yanga itori nyaya indaitoti ndo nyaya yauya nayo kunoti isusu tiri kutsvaga dzinza rani redu tibatsirei anozwa kuziva dzinza rake haazivi dzinza rake vamwana mwana wangu inini dzinza rababa wake haariziviba baba wake mai wambuya wake wakarorwa ine nhumbu yawo kwamushaya nembeu kunyati wabva warorwa ine nhumbu yawo wanekwaMukwekwe akati kana mazvara mwana mutipe saka tezvara wangu wakaramba kuendesa mwana baba wake kwaMukwekwe kwanasekuru haasi kwaMakoni uyu ka haasi kwaMakoni saka ndopatangira nyaya iyo kuti izouya kunditi inini ndakauraya baba ndazoke namuroi ndazonge dachichi asi zvisiri izvozvoba wana wakatanga waina mbuya wavo vachitautedzana namwana wangu ina namba 3 atofa wacho atera ndiye mukuru neuyu musikana yakatanga iri iyoyo nyaya yazonopinduka yakuneni nyaya iri papa ngeyekuti murume awa haasiri kwaMakoni zvekutaura mai ndekwaMukwekwe azokwakoza muzukuru kwaMukwekwe mai wake wazvara iye ndo muzukuru wekwaMukwekwe ndokwabva mai wavo muri unyatsonzwa zvendikuta ndati amwene wangu inini ndokwamakari mai asi kumusha kwawarerwa ndekwaMukwekwe kwabva mai wavo muri unzwa shona saka uyu ndopaakatanga zvese izvozvi baba wakauya iri nhumbu wakarora wamushaya ndo wakarora iri nhumbu ine 6 months wakanzi newe kwaMukwekwe muzukuru ndewedu kana mazvara mwana arumurwa tipei handi murunzwa ava kwamushaya nembe gwaramba nemwana ubva toresa chitupa ubva wadini zvese wondobva yauya waibva dzokera kuti kwaMukwekwe unoti mwana anyadzojoina chiexurari yamutoresanzurenyera akuda kundidini kunduraisa kwaMukwekwe akati uri ikoko takakuti tipe mwana wedu karambanani naye ndopakatangira mwana kuzouya akakusungisa inini zvese asi zvatangira ada dzidza rake murunzwa ndombera kutaura ishe kana kuti ndakasvika pakubvisa hembe mama ndikafamba location rwese ndisina kupfeka handizoti mai vangu vane kwawakamboendawo here vachinobvunzawo kuti mwana wangu chii chaita kuti abvise hembe kufamba asina kupfeka uyu waizviitire ina atoziva kuti chii chatirwa ndii andoziva ngo ndatonongedzwa zibenzi riri kupfeka pataimu yacho andikutaura saka pane asi manje hapana mari yekuti mubatsirike nyaya iripo yakasimba yakasimba saka vanhu kuti mubatsirike manje hapana mabatsirike amunoita nekuti hapana mari ndombokumbira kubvunza mari kana zvipfuyo zvichinzi zvakasiyiwa nababa handiti hazvisi zvababa namai nemhuri here varipo mai avo ndezvamai mazuva anaya zvinhu zvinosiyiwa pamba zviine murume nemukadzi zvinonzi ngezvemukadzi kana asara ari mupenyu wazofa zvozonzi ngezvevana saka nhandikumbirawo kuti tiwakumbirawo kuti timbobatawo pfuma wambotipawo pfuma yavo iyoyo tomboishandisa kana kuri kunzi tashanda todzosera pfuma yavo chi panzvimbo iyo
Tangame. Ndachida kubatsira namai kuna mai. Sinoke kubereka kurwadziwa. Nezvikuitika mukati memusha wenyu zvamuri kuona zvikuitika. Zvingakupai kuramba makatsungirira kusvinga nemombe. Mudanga mombe iri nani here kukunda vana. Kuti munzwe mwoyo nyoka yenyu yekubereka ichitaura kuti gai zvanditori nepapa ndine pekutanga napo kuti ndione kuti tatambudza mukati memhuri yangu chii. Nekuti ndezvenyu zvechokwadi. Asi nyoka yekubereka inofanira kukurwadzai. Kuti zvikuitika nevana vamwe vari kutorwadziwa nekuti havatorina pekutanga napo. Imi munoitwe nerombo rakanaka rekuti baba wacho iwo wakasiya wanga wari baba wake. Hamusi kuburitsira baba wamo mutorwa. Baba murume wenyu nemi imi ndimi yakutakura mimba. Ndimi yakurwadziwa. Ndimi kuona izvo zvese zvamakazwa kuti akukumura hembe achifamba achipenga makanzwa sei. Ndangozwa dai maigona kutsunurawo mwoyo wenyika wenyoka yakubereka mukatarisa dambudziko zihombe raonekwa nemunhu wese. Pane zidambudziko pakati pemusha wenyu. Kana tsamba yakasiyana ndochengeta mwana kuchena kwacho ndekupi ini uda kufunga kuti tsamba ikai haina kunge yakanyorwa nababa ake. Ndakuda kufungira mai baba pane kuwe wakanyora kana kuti munhu nyora kuti gozoti ndo zvange zvarongwa nababa wake avo. Pakanyorwa tsamba mama vanga vane mwedzi waenda tisisina mai. Takasara kunyora grade 7 aiendwa tuwanangadzi yavo. Baba vaifamba every day kuteera mukadzi. Mama vachiti handichadzoki nekuti baba vamwe ane problem yekuti wakabva kubhawa aisvika ovhara dhoo nyangwe sadza richikwata dhoo raivharwa tese tiri mumba imomo. Vaigona kuti istai jamani pahwindo. Handine mwana wasisi wangu anozera neuyu taimukanda aisvika kunomira nepahwindo totesa kechikwata kuti imi mese budai panze ndakuda kufa asi ndakufa nemukadzi wangu. Ndomumwe waitaura. Tsamba yakanyorwa mama wangu wasisiripo. Kurwara kwakaita mukoma ndanga ndisipo muchini wangu angari. Mama wakatengesa mombe 200 US. Hatina kutanga kuya pano. Chakafamba pamusoro imama. Kuti izosvike pano pakafamba 208. Kupapa kwamaita hanzi chikonzero chii chiri kunetsa musha medu? Chikonzero chakanga chiri kunetsa musha medu isusu tiri kuraramira mudzinza risiri redu. Ndomatiri kuraramira. Zvekuti mukoma wazongodzoka vachiti mama wakauraya baba asi nyaya yakatanga ndeyekuti vakanonetsana nagogo kuti ndakuda kuenda kudzinza ravo. Anasi gogo havandibudisa chokwadi. Vanongoti zvataurwa nguva yobva kuti alright muriwo pakati. Asi kuti vanyatsotitaura kuti muriwo pakati hawadi. Baba kufa kwakaita wakafa kutaura kuti inini mudzinza mamuri wana wangu handidi kuona muchikwira mwana mbuya. Garai pano nekuti kwana gogo hakusiko kumba kwedu. And hamuna hama dzenyu dzichazokutsvakai asi manhasi asikutanzona dzinza retatikurisiwa. Kwese kwatirikufamba kungotaura kuti chira kunetsa tiri kutambudza ino yekuti maakudiwa kudzinza kwenu. iwe ndiwana ndo precious hamela Ndona sekutoti mufi baba wavo wakatotaura kuti mai avasakanganiswe. Wakataura kuti vanofanirwa kurera mhuri yavo. Hando zvakataurwa nababa wenyu. Kurera kwacho, kurera kwacho kukutotaurwa ndiko kuri kutosanganisirwa nekuti mutore mombe mugadzirise nyaya dziri pachena dziripo idzi. Pamusoro mombe ndakatora mombe ndikaburisa mudanga. Mombe idzi matengera andakadzika ndandine musukuru wangu pachirumeko aishanda kuchipingo. Mombe ndakatengeserwa naamweni wangu ine 3 months. Baba munini wangu achida kunyora form 2 pagumbi. Ndakatengeserwa naamweni wangu. Iye murume wangu ataurwa nzi ndikutengesa kamhuru kemombe mwana wangu ada kunyora. Akati ina handizvidini handizvikwanisa. Iyi ndo pandakataura nemusukuru wangu Benjirot. Doo irangu randakakupa risati raita here amweni wangu atoda $30. Ndakatenga mombe iri mhuru yakadai. Mhuru ine 3 months. Mombe kutenga ini murume wangu atanga mari. Asi inini ndandisina hangu basa nazvo ndakatoburitsa dzasara mbiri. Ndakatoburitsa imwe mombe ndikaitengesa 280 tichienda nemwana wekufamba naye. Handiti murunzi. Ndikatengesa nembudzi dzangu dzemasungiro kunzwa kurwadziwa. Ndichirapisa mwana uyu. Asi zviri kuramba kudini? Alright. Okay. Tinorambe tichitendereka. Asi hapana izvozvi hapana mari
ende hapana ichiremba anoda kuita basa mahara asina kudii. ndinoda kubvunza mai avo vari kuti mwana ndowauda ini madziko wakatoira zamu remwana waziwei wakakusubika kama wakatoira zamu mai avo bati baba wechidza twaidati pachatoswa kudzibvunza zuva kuti vanhu vazhinji vanga vakarasika vakachibvunza mubvunera toda kuti vanhu vazhinji vakarasika. Baba wao ndiwo yao wauya iri mubvandiripo baba wao ndiye wasingazika anobva rudzi rwavo. Saka ndozvanzi zviri kunetsa kuti zviri kunzaiwa musha mamurugara hapanga hamusi musha menyu wekwenyu atakutsvagai uye kana muchaziwa kunechi wekwenyu. Saka ndo pane nyaya ipapo but hazvikwanisiki kuitika pasina mari nekuti pazvikawana chiremba. pamusoro yekutanga maybe pamumba yangada kuzikanwa ngepekuti vamwene vavo vachipoerera kuti hama dzeana amweni pamwe angaitika idea kwakwakabva mbuya mbuya wachiripo here? Wachiripo mbuya netsamba yacho yakasiyanyorwa nemufi ndiwo wanayo iri kumba kwavo. ndo kwakaenda uyu Uyu akatonotora mbuya haasi kuda kumbotaura kuenda ipo kutaura kuti muri iyeyo akatonzi ndiurayo sangawada zvirida anza wachafambi iri munhu asi kuda sikuriti yake pamwendo yechi wakaita nehama nechika ichirwara kudaro kwataurwa nzi takambotengesa mombe pano vanonzi sekuru mangwende vari kumagamba mwaka takaenda kutakatanga kuenda first time tiri tega tisina mari because mai vangu vasi kucheuka zvandaivataura because ndakabva kupitisi ndichirasika ndikada kutsikwa nemotika ndikazobatsirwa mutaundi idzwa kuendesa kutaridzwa rodhi nkuru ndobva mukwacho akanditsana kutambudzika kwamuri kuita kuna sekuru n'anga vari kuti kumagamba tachiitambodii tambo yenu nandito nekamari kandandinako tikati handei mukwasha wangu tobva taenda kumagamba kuna sekuru mangwende tasvika iko kuna sekuru mangwende wakaita zvawakatiita watiita zvawakatiita takadzokera kumba tadzokera kumba takanotorana namai handei kupi pasekuru mai vakabvuma vana kuramba takaenda navo kupi pasekuru mangwende tichisvika pasekuru mangwende tisati tapinda padhoo pasekuru mangwende mai vangu vakanongedzerwa kuti kumuda kurayireko mukomana uyu ane mhosva yainemi munomurayire chii chamunomutambudzira mukumutambudzira zvapera izvozvo tibva taoneswa girazi kune girazi mambo wangu girazi tichiriona inini ndakaona baba vangu vachirohwa danda repakati pemusoro mupini wehaji ugirazi kwasekuru mangwende kumagamba ndibva ndaridza mhere ugirasimo ndakatoridza mhere ndikatochera mai vangu vaibva vatotanga kutaura vakati takamuponda inini namushongoroka narenati imomo mugirazi mambo wangu yakaoma but now tiri kubatsirei hapana mari tiri kubatsirei hapana mari inyaya yakaoma muchazotsvaga kwamakati kwakabva baba wani wenyu saka zvakuitika manje nyaya yakushupa mukomana kusha saka ndo iri kumuhaunda zvokuti daa mai awanga waine tsitsi waifanira kuti kanotokubvisa mwiri wani womugadzirisa nyaya iyi nekuti iyi nyaya ichawanetsa nekuti izvozvi chirihai anofamba netsoko zvese zviri pake kutaura kwaari kuitawo ari kutoda kuti dai zvinhu zvadini zvagadzirira kwanzi mhuri yacho kubva pakafa petrol hatisi kuirira umwari ngari kwake umwari kwake umwari kwake pane mukuru musikana uyu atori nemurume wakari panapa uyu handisi kunzwisisa kuti achiri kumurume ere kana nemukuru wacho wakwasha waiti wakauya ndiri izwai mambo wake wakwasha waiti wakauya tiripo isu wakomana mai waiti ndipei zvangu chete inini isu hatina kana sendi ratakapiwa nawakwasha zveumai chete waiti ndipei zvangu inini chete
mbudzi dzautaura idzodzo vaiti kuti mukwasha wani mari akati toda kupawa wana tsano chi 200 ndopawa nyuma ichi 200 vaitaura kuti musawa ipaini pamusoro sanganire nditakukumbira rudzi pamusoro ndida kutaura nyaya iyi ingatenderere asi nyaya iyi nemaonero andiri kuiita ikasikirwe chikonzero ine rufo mukati ndabva panyaya yerufo handidya inyaya yemari mukomana enda kutsvaga mari mai ipaiwa nava ng'ombe mutengesi waipadarama pamakona nyaya yenyu igopera kana mukati mombe munopa mombe imwe chete ndinoti chiremba akubatsirei mari yacho yobva pamombe yobva pamombe ipapo chandiri kutsanangura panyaya yenyu muri kuita zvekutamba henyu asi kana takatarisa chaizvo chaizvo isu tinombozvitongawo idzi pamaakusvika ende mune chiwini chisina basa wana wenyu kuti wasvike kukuudzai mudare munomu warwadziwa musadaro ini kana mapenzi ndorapa but apa maakukanganisa ndapedza angu kuchangamira ngawaone zvokuita pamusoro muri unditi inini ndine utsinye handiti manditi ndine utsinye inini ndakatengesa mombe ndikatengesa mbudzi dzangu utsinye wana wandakawachengeta baba wakabva 2012 hapana mwana aishanda hapana kuchengeta kwemuri kuita ndinoti ndowe muri kurambira muromo izvozvi munototaura muri muno kudai izvozvi iyeyu kuti musikana mukuru aenda akauya akaita zvaakaita pamba akati panapa hapasi kurarika ndingamuona musisiri pano murunzwa iyeyu musisiri pano saka ini ndenda kagara paipaneni izvozvo anogomba handinogomba ve ndinokagara sei ndida kutemwa kuti muchatoitirwa zvakapfuura ipapo zvisina kugadzirika mai zvichatoita zvikuru kana ivo vanaomwenawo vasikana vese vachati mwanda kwamuri wodzoka kutarisana neni dai matotoisa pfungwa pamwe chete izvo kunoti muri kundinongedza zvichitopera muchitogadzira yoti muchazototi kana kutemwa muchatemwa nevana ivo vamakatemwa ndotori ndoshanda dzimwe ngawatori ng'ombe dzacho dzidzo ini maoko angwa wana wandakawaruramisa ndine murume ndichiitanga chirikadzi nhasi zvine zvewakuru wakunzwa nababa kwangu ndinongedzai kuti murwe inini imikani vanhu ndibatsirei uyu mwana wandakabara wandakachengeta nemaoko angu endisa chikoro ine anodzidza asi wanangu wandakadzisa kusvika masekondari ndichitambudzika kuri mamuri hapana ndandizikwa mutari nepiri chiri mamuri yokuchandira wanangwa asi nhasi nezvaundiswedza ndiri pano kana umbocha kuti hanjadzi yafa nhasi pane 2 days wakuya unonimangara ino kuti ndiri murwe indikatotifunga kuti wari kutora zvekutsvaga zvedzinza ravo handina kuzwa kuti wauriya unomangara izvozvo dai vari kunzi watsvaga zvedzinza ravo ndaiwabatsira saka zvokunditini ndinowabatsira nei handitobatsira handitobatsira ndatotore matemo atonditeme nditofa ati kumagambo makaenda kwasekurani mangwende pagirazi ano iyo hapana kubatsira kwatingakuite akunzwa nyaya nekuti anobatsira ndichiremba motozwa wakumbirire kuna chiremba kuti mambo angonzwa nyaya haana kubhadharwa chinhu wonzwa kuti chiremba anoda kuti apinde nawo here mumatare kuti aone kuti chii chingabatsire kana aramba hapana zvimaitirani ngai imburirwa yanziki baba achangani amakoni nemba awabatsira batsirwa waita nemba inzwanaya kuyokomana mai wako vari vanhu mai vangu iwo ndowadaira mai vakati ini mai wacho vanhu urikumutambudzirei ine zvikanzi muri kumutambudzirei mwanawo ndobva watsanangurwa musha menyu
wabvunzwa kuti mumusha mamuri mumusha mepi wakati ndikanzi mune rudzi here neuri kanzi aiwa handina rudzi naye kanzi saka munogoti mumusha menyu sei mune musina rudzi nemuri ndobva wanzi mumusha mamugere mumai mumamuruti menyu macho mune urombwa mune makona akaiswa mumusha menyu newedzinzi saka izvozvo zvirimwe ndo zviri kutambudza mwana uyu ende hakusi kutambudza chete uchamuona chachipfuura saka wamboda kubvunza kuti handiani akaita izvozvo zvakanaka ati mamugeremo mune makona arimo ndo zviri kutambudza mwana sei musiri kumubatsira mwana wedu saka uchibva kuti aiwa hai ini ndakamboenda kune rimwe dare saka wena dare iroro zvakanachiremba kana makunditaura zverimwe dare ramakaenda mauya padare rangu vachisimuka hemene asati mune zvinhu zvoda kubatsirwa zvinino zviri mumushaimo kana zvabviswa ndokuti mabvisa dambudziko reserika ndonhau yafanambura chiremba chete ndakabataona mangwende kuti mai mimi ndimo kushuta mwana ashuta saka mwoyo wavo mai wakatsunura iyo papfuma yavo mwoyo wemunhu uri papfuma yake wakatsunura papfuma yavo munhu unokubatsirika iwewe ndiwe musikana mukuru mochitaura namai vatsunura samuda kuti murarama chisimukaikana muchida kuzoruya kubatsirwa muri nekuti hatina kupingwa nekuti hapana chamabvisa tako kubatsirai kunzwa tsitse kukubatsirai